Shanganbek yakhe yanga just ine before she ma-groceries athi lama groceries avanga vakarongedzera ekuzodya pano pamusangano ade behlela ukuthi uzakudla saka kana emhlanganweni paine vari nhonga along the way nxa ekhona wadobhileyo uyai naro pa-information desk kana masanganawo naro uyanilalo kwi-information mwari desk vachikuitirai zvakanaka uthixo elenzela kahle. tichange tine rumuko mangwana na 5 am 5 a.m. kusasa siyavukela tisangane pano tizonamata sihlangane lapha sizokhuleka mwari vachitiitira zvakanaka uthixo esenzela kahle manheru ano ndo zviziviso zvatanga tiinazvo izizaziswa kade ngilazi mwari venyasha zhinji vakuitirei zvakanaka uthixo umusa alenzele kahle patiri kupfuurira pamberi nemusangano sidlulela phambili ngomhlangano mangwana sevhisi yedu kusasa isevisi yethu inotanga nenguva dza 8:30 qala ngo-8:30 hapana chatanga hatina kumboya kuzorara vana mama asibuyanga kuzolala 8:30 kunze kunenge kwatochena chaizvo 8:30 ndo patinotanga sevhisi yedu yemangwanani siyabe siqala isevisi mwari yethu vachitiitira zvakanaka uthixo tinotenda esenzela kahle ngatiuchirei sekretari ngasitshayele achigara pasi. nisekretari wethu esiyahlala phansi Ndiri kuona kuti madzimai vamwe makangoita wiki sei. ngibona ukuthi omama lipho ungani liwiki Toda kumboimbirwa fuka uhlatshelelo muimbi wacho auye here. ubuhlabelelo wakhona sebuyile yini Toda kuimbirwa tawanirwa nyasha. sifuna ukuhlatshelela ukuthi sitholele umusa Timboita mutambiro wedu wechiJudha. sifuna ukugidisa ijuda sethu Tauya pamusangano wana amai. sibuye kumhlangano wabomama Toda kuti moto watakanamatira uburuke manheru sifuna ano. ukuthi umlilo esawukhulekelayo uwehle ngale ntambama Tawanirwa nyasha. sitholele umusa Kana taimbirwa nxa sasihlatshelele ndokuudzai zvinotevera. ngizalitshela okulandelayo Ari kubwanzi sister aniko. Kuongondira sisase. kanti ubusungilahlisa njani sisi Vanotora ndo mapicture ekutora. Oh, nai phela lilithatha ipikitsha phela la Hallelujah! Hallelujah! Siposimukira Jesu maneno ano. Yey! Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Oh, tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Oh, tawa nirwe. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Vana mai woye. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Yeah, mabokati woye. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Titabira Jesu anaitwa. Yay! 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 Oh, tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Tibowe vere Jesu anaitwa. Yay! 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 Fire Jesu. Ah, anaitwa. Yay! Anaitwa. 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 Wa tawa nirweyasha. Tawa nirweyasha. Maoko. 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 Maoko.
yeah, yeah, yeah. Adetoi, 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 adetoi. Yeah, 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 yeah. Adetoi, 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 adetoi. Ah, tawanirwe yasha. Tawanirwe yasha. Tawanirwe ya. Tawanirwe ya. Tawanirwe ya. Tawanirwe yasha. titore nzvimbo dzedu vaimbi rambai muripo abahlabeleli yalanini likhona tiri kuda kutenda mwari manheru ano sifuna ukubonga uthixo ngalintambama thimu yedu yemusangano indikimba yethu yomhlangano musangano uno unonzi victory conference kuthiwa yi-victory conference tatotanga kuiona victory yacho pano umhlangano wokunqoba tarisai zvakaita kweso khangelanini indlela okuyiyo yona konke le kuzoti mangwana ukuthi kusasa wesi thimu yedu inowanikwa kuna joshua 21 pavhesi ya43 tholakala kujoshua 21 verse 43 naDeuteronomy chapter 1 pavhesi ya8 inoti possessing your territory. Possessing. Ukaona watadza kupossessa territory yako zvibvunze. ungabona ehle kupossess territory yakho zibuze Handisi kuda kutora nguva. angifuni ukuthatha isikhathi Takauya pano kuzonzwa Mwari. sabuye ukuzokuza uthixo Vamwe vari kutotanga kupossessa vari pano pamusangano. abanye sebeqala ukupossessa lapha Kuzoti vakaenda kumba wesi. ukuthi bangaya endlini wesi Zvinoitwa naMwari watinonamata. kwenziwa nguthixo esimkhonzayo Request yangu yanzwika here kune vedheko. irequest yami izwakele Dai kwabedeko mukakurumbidza mutisandadai namushumiri. ngabe liyaphangisa ngakabizi isikhulumi Uyai zvenyu. ubuya nini Taikumbira kuti tisatada mushumiri. singakabizi isikhulumi Tiimbirwe mavhesi maviri. sihlatshelelwa amavesi amabili Atibve mumahimu edu nokuti ndo akatirera. asisuki kumayimi ethu ngoba Kana iwasikhulisa tikaimba dzimwe nyaya, singahlabela ezinye indaba dzimwe nziyo, ezinye ingoma tikasaimba mahimu tonzwa kuti haisisiri chechi sikekela yedu. ukuhlabela amayimu siye zungana Toda kuti iseseyichechi mutiimbire una vanhu vako Mwari. futhi usihlabelela ukuthi ula abantu bakho thixo Kana taimbirwa mavhesi maviri kana nxa matatu, singahlatshelwa amavesi amabili kumbe amathathu toshedza mushumiri wedu ouya. sibe sesibiza isikhulumi sethu Hatishedze mushumiri tambojabulaiwa ka. asibize isikhulumi siqeda ukujabula Tinoramba takagara tiimbirwa nevaimbi ava. sihlatshelelwa abahlabeleli labo Vamwe havasati vauya, vamwe vari munzira naye. abanye basendleleni Una vanhu vako Mwari. Tingoteedzana nemavhesi acho kwete kumbojamba rekutanga munhu oenda rekupedzisera. ungayeki Mahimbuku edu aripo nhaika. amayimbhuku ethu akhona Tikaenda kuofisi kubookshop tinawana. singahambe ofisini ebookshop siyathola Una vanhu vako Mwari. tingosvika patinosimuka sukela besiphakama ona vanhu vako vakudzodze nguva udzodze nguva unoachengeta unoachengeta Mwari pane nzvimbo dzose pane nzvimbo kana voyambuka ti uve navo iwe Mwari uve navanhu vako kana vopiswa
vanochengetwa newe, vanochengetwa pavanokutambudzi, pavanokutambudzi, vanosimba newe, vanosimba newe, vanhu napane zvinovaruma, napane zvinovaruma, unovachengeta, unovachengeta Mwari, achengeta Ishe vatarire, Ishe vatarire, vatarire, ivo vanhu vako, ivo vanhu vako Mwari we, vanhu vako vanotenda, vanofunga, vanofunga, ivo vanhu vako kani, makanaka Mwari wedu, vanhu vako. tirambe takamira apo ndichikumbira gogo Gwanzura vauye vatore mukana uno. Siyale lokhe simile lapho enzakela khona. Ngatiuchirirei Jesu. Ugogo Gwanzura abuye nga. Vatuya. Ishe vatarire, vatarire, ivo vanhu vako, ivo vanhu vako, vanhu vako vanotenda, vanofunga, vanofunga, ivo vanhu vako. Ngatitore hedu nzvimbo dzedu, singathabatha indawo zethu zokuhlala. regaiwo ndigamuchire charedhi vanga vachitichera pano. Ngizamukela ucheledi kade sichela lapha Muzita raJesu, ameni. ngegama likaJesu. Regaiwo ndipe rukudzo rwangu, Nikeze njalo inhlonipho yami. ndigamuchirewo purezidenti vedu namai, Ngamukele upresident wethu lo mama. togamuchira vice president namai, Ngamukele njalo uvice president lo mama. vamunyori vedu namai, Usecretary wethu lo mama. nemaovhasiya vese ndinogamuchirai, Lama overseer wonke ngiyalamukela. nemi mese makatengwa neropa raJesu, Lani lonke lathengwa ndinogamuchirai. ngegazi likaJesu ngiyalamukela. Manerano mfaro wangu, Ngalintambama intokozo yami. ndinobva kuMidrand Central. Ngisuka eMidland Central. Midrand Central vanondiitira zvakanaka. Banyenzela kuhle abantu laba. Ameni. Amen. Midrand Central muripo here? Likhona yini Midland Central? Vanhu vakanaka vanondichengeta. Bahle abantu bona laba. Ikoko kuMidrand Central Khona le Midland Central. kune sangano ronzi Bethel Redcliffe. Kule bande likhulunywayo. Pana mufundisi wangu, Khona umfundisi wami khonapho. pana overseer wangu. Kulo overseer wami Saka khonapho. ndona kutenda Bethel.
itirwai nyasha manherano muzita yenzelwe rajesu umusa ngalintambama amen ngegama likajesu. toda kutenda mwari vakanaka Sibonga uNkulunkulu omuhle. tauya kumusangano wokukunda Size emhlanganweni wokunqoba. amen aiwa kanti kuda vanhu vanofara kaini Funa abantu abajabulayo. ameni Amen. taya kuzosangana namwari nega Sizohlangana loNkulunkulu. haisingo yekutamba iyi Asosikhathi sokudlala lesi. ndinotombogara nditaura kuti kana ndatiwa pano ndita izvozvi Nyake ngikhuluma ukuthi mase ngilapha ndinai ndatoputa chipepa chekaki chienda ndochibhema ndonzwa kuti uyabe selungele serete. saka manherano ndoda kutenda mwari wamasimba ose Ngalintambama ngifuna ukuba iye wandipa uNkulunkulu. mukana iwoyu Onikeze ithuba loneli. mwari vakanaka vadikani uNkulunkulu muhle sihlobo zami. amen ndichakumbira muverengi Ngizacela osibalelayo. ndichakumbira umuverengi Ngizacela obalayo. ndichakumbira umuverengi hapana Osibalelayo. hapana here anondiverengerawo halo ngativerengerwei kuna joshua 21 verse 43 Sibalelwe kuJoshua 21 verse 43. tozoverengerwa joshua 1 kubva pavhesi 1 kusvika 8 Joshua 1 verse 1 to 8. mavhesi achawanda ndozoverengerwa kuti joshua chapter 11 kubva pavhesi 19 kusvika pavhesi 23 Joshua 11 from 19 to 23. Joshua chapter 21 verse 43. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika kuti achaipa madzibaba avo ikava yavo vakagaramo. Jehovha akavazorodza kumativi ose pose paakanga apikira madzibaba avo. Hakuna munhu kuvavengi vavo vose wakamira pamberi pavo, asi Jehovha wakaisa vavengi vavo vose pamaoko avo. Hakuna chinhu chimwe chezvinhu zvakanaka zvakanga zvataurwa naJehovha kuimba yaIsraeri chakakona, zvose zvakaitika. mondiverengerawo joshua chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8 Joshua chapter 1 verse 1. tangira pa1 ipapo kusvika pa8 Zvino Mozisi muranda waJehovha wakati afa, Jehovha akataura naJoshua mwanakomana waNuni muranda waMozisi akati, Mozisi muranda wangu afa. Zvino simuka iwe uyambuke Jorodhani urwu, iwe navanhu ava vose muende mavirazuva, ndiyo nyika yenyu. Hakuna munhu uchagona kumira pamberi pako mazuva ose oupenyu hwako. Ndichava newe sezvandaisava naMozisi, handingakuregi kana kukusiya. Simba utsunge moyo, nokuti uchagarisa vanhu ava nhaka yandakapikira madzibaba avo kuti ndichavapa iyo ivo yavo. Asi usimbe nokutsunga moyo kwazvo, kuti uchenjere kuita mirayiro wose wandakarayira Mozisi muranda wangu. Usatsauka kwauri kana kurudyi kana kuruboshwe, kuti uve nemufaro pose paunoenda. Bhuku iyi yemurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku, kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo, nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako nokubata nokuchenjera. right joshua chapter 11 pavhesi 19 kusvika pavhesi 22 Verse 19. Joshua chapter 11. 11 Hakuna guta rakayanana navaIsraeri, asi vaHivhi vakanga vagere Gibheoni vakakunda zvose pakurwa
nokuti Jehovha ndiye wakaomesa moyo wavo kuti varwe navaIsraeri kuti avaparadze chose varege kunzwirwa tsitsi asi avaparadze sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Nenguva iyo Joshua akaenda akaparadza vaAnaki panyika yamakomo, paHebhuroni nepaDebhiri nepaAnabi nepanyika yose yamakomo yaJudha napanyika yose yamakomo yaIsraeri. Jehovha akavaparadza chose pamwe chete namaguta avo. Amen. Amen. Ngati uchirirei mverengi. Shaya izandla sibonge ilizwi ukubalelwa kwelizwi. Amen. Ndakutenda Mwari Funa ukubonga uNkulunkulu nedingindira redu ngetheme yethu inotaura kupozesa ekhuluma phezulu kokuthabatha nokukunda lokunqoba. regai ndimbotaura kanhorondo kangu ndisandapinda mukushumira. Zakhuluma nje okuyindaba kwami okuncane ngingakachumayeli. Patakawana nyika yedu yeZimbabwe ineyi Sibona ilizwe leZimbabwe paiva nevakomana vakaenda kuhondo, kulamajaha ahamba empini, vaenda kuhondo saizvozvo behamba empini kunjalo, vakauya vakarwisa mabhunu. babuya balwisa amabhunu. Zvanga zvisiri nyore, Kwakungekho lula, zvanga zvakaoma. kwakunzima kakhulu. Hondo yakatanga 1972 kana kuti 70 andichaziva ipapo. Impi yaqala ku1970 lapho uqanjwa khona. Saka kwedu uku takaiswa makipi. Thina lapho esafakwa khona Kukipi uku eKhibi kwaigara magadhi vakagaidha pagedhi. kwakuhlala amagadi egadile egedini. Ukanonoka kudzoka unoona gedhi rakiwa. Ungaphuza ukuphenduka uthola igedi selikhiwe. Sabhuku otonotaura kuti ndine vanhu vangu vari kunze uku. Usabhuka ekhuluma ukuthi kulabantu bami abaphandle le. Asi kuiswa mukipi hazvina kutadzisa kuti vakomana varove hondo. Ukufakwa ekhima kumisanga amajaha ukuthi alwe impi. Vakatanga vakomana vachitaura kuti bereka sabhuti ende chauya. Baqala ukuhlabela amadoda. Bereka sabhuti ende chauya. Behlabela ingoma Vachienda ehlatshelwayo. vakasungirira mashizha. Bereka sabhuti ende Bebophela chauya. ingoma ihlatshelwa Kusvika vakunda baze banqoba. kwakaitwa ceasefire Kwayenzwa ceasefire yekuratidza kuti takunda. etshengisa ukuthi sesinqobile. Neapa Joshua ari kutaurirwa. Lalapho uJoshua yakhulunywa. Muranda wangu Joshua, Joshua nceku yami, uya kuno. buya lapha. Mozisi wafa. uMoses usefile. Chisimuka iwe. Phakama wena, Yambuka rwizi. chapha umfula lo, Muende munotora nyika yenyu. uyothatha ilizwe lenu. Mozisi anotaurira kuti vakangana kuti endai mumusasa mumutaure vanhu vazvinatse. uJoshua atshela labayelabo ukuthi hambanini lizi yenze libe ngcwele. Vakaenda. Bahamba Vakazoyambuka rwizi urwu. bachapha Jordan. umfula lo, uJordan. Vava kumbiri. Sebephetsheya komfula Vakatanga kurwa. baqala ukulwa. Pese pavaienda vaikunda. Yonke indawo lapha bebehamba khona babenqoba. Nekuti Jehovha ndiye akanga aomesa mwoyo yekuti varege kuvanzwira tsitsi. Ngoba uJesu wayewomise inhliziyo zabo ukuthi bangazwelwa. Ndakaverenga zvikanzi hakuna kana chakasara kana chaifema. Kuthiwa kulo kwasalayo lobo kwakuphefumula. Kunyangwe pavaifamba kana nyoka dzese dzaiurohwa. Lapha Nechikono babehamba chokuti khona. zvose zvakaparara. Lenyoka zazichaya yonke into yabhidlizwa. Hakuna nyika yakayanana navaIsraeri. Akula ndawo yasalayo. Vakaparadza chose. Kwabhidlizwa yonke indawo. Panguva ino Ngalesi sikhathi tese isisi tauya pamusangano wokukunda. size emhlanganweni wokunqoba. Panapa diwe mbwende. Akufuna abantu nje, Apadiwe vanonamata vachisanganisa. akufuna abakhuleka behlanganisa. Ndozvatofana kunda izvozvo. Yikho ukuthi okuyenzwa ngabanqobi lokho. Uku uriko
ngapiko kuchechi Ngaphuse church. zokunyika ngapho sezintweni zomhlaba. Joshua enda unokunda. Joshua hamba uyonqoba. Amen. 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 Anza hakuna kana maanaki wakasara hakuna. Kuthiwa kulam'anakho asalayo. Nyika yesemakhomo yeJuda vakaparadza. Ilizwe lonke lezintaba zaseJuda zabhidlizwa. Panguva inotauya kuzoita musangano wokukunda. Sizoyenza umhlangano wokunqoba. Kukunda hausi izizi. Ukunqoba akukho lula nje. Kunamata hakusi kubusa. Ukukhuleka sobuthutha. Amen. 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 Kunamata kunoda kuita unga wakabhema sokapepa kekati. Ukukhuleka kufuna ngani ubhemile ngani kukhona okudonsileyo. Amen. Amen. Kana tasvika pakuita zvinhu zvedu Mase adikani. sifike kwenzeni Ative izinto serious. zethu. Sibe serious. Amen. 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 Ini ndogara ndichaona kuti kwandoshumira inini handipuruzire chitema. Ngihlala ngikhuluma lapha engishumayela khona ukuthi Payuthi pano ndakakudzani pamusangano masuma ndikati akhoye spade. ngakhuluma kumhlangano Chitema chinoda mawisi kurohwa sezvachiri. ukuthi okubi kufuna ukuchaya isono sifuna ukuchaya Chechi ine njengalokho. ichechi yemweya. Ichechi le ichechi yomoya. Joshua enda unoparadza zvese. Joshua hamba yobhidliza konke. Ndinoda kumbobata paarea apo. Funa ukubamba bambi area leyi. Joshua enda bhuku yemurayiro ngarega kubva pamuromo wako. Ibhuku ayekele kuphuma emlonyeni wakho. Imana Ungahambi memfundisi. zonke indawo. Apana kutaurwa kunzi amemfundisi. Musazotsaukira kurudyi kana kuruboshwe. Ungaphonga uhamba yonke indawo. Imi mana memfundisi. Wehlulekisa umsebenzi kaNkulunkulu. Murume wakapiwa naMwari. Kabamba Indoda wayiphiwa uri murume here. uNkulunkulu. Uri murume here. Uyindoda yini wena? Uri murume here. Uyindoda yini wena? Imi musatasiwana mfundisi kushumira. Lingayehlulekisa umfundisi ukuchumayela lina. Apa hapana kutaurwa mukadzi waJoshua apa. Lapha kukhulunywa ngankosikazi kaJoshua lapha. Pataurwa iwe Joshua. Kukhulunywa ngoJoshua. Bhuku yemurayiro iyi. Ukuthi ibhuku Ngairege kubva pamuromo pako. ingaphumi emlonyeni wakho. Usazotsaukira kurudyi kana kuruboshwe. Ungayi esandleni sokudla kumbe sokunene. Imi wafundisi. Wena mfundisi. Zvitema zvinoitika izvi. Izono lezi ezenzakalayo. Kana muchiuya kumba kwangu every day. Ma usibuya endlini yami sonke isikhathi. Munoziva mabasa angu andinoshanda. Yazi imisebenzi yami engiyisebenzayo. Asi chinoitika ndechekuti. Kodwa okwenzakalayo ukuthi Hamuende muchiteerera vatendi venyara. alingahambi Muzive lilandela kuti anoita nezvei. abazalwane bethu Saka bile chihule kwasibenza chichisala ngalangwane. muchechi. Yikho isihule sigcwale echechi. Amen. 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 Wangu mfundisi overseer wangu. Owami overseer Anoziva basa rangu randinoita. uyawazi umsebenzi wami engiwenzayo. Vakauya pamba vatanga vafona muriko here ndoti ndiriko. Engabuya endlini yambuza ukuthi ngikhona ngithi Zvino ngikhona. kana ukasaziva panogara mutendi wako. Ungayekela ukuba kwazi lapho kuhlala khona umzalwane Sepeduko. wakho. Kana ndine basa rangu randinoita iroro. Hayi lo msebenzi wami engiwenzayo. Ndienda kwaMtosho Garden 33. Ndiriko ndiende chegumi. Nyale Ndiende khona le zobhisa. khona le ngikhipha Devil ithayithi. womunhu. Devil womuntu. Amen. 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 Chiparadze zvose. Kubhidlize konke. Zvese ngazviparare. Konke akubhidlizwe. Zvinofema zvese. Konke okuphefumulayo. Nokuti bhaibheri rangu rinoti. Ngoba iBhayibheli Uraya mitezo yese. Inoti Bulalani kushumba kunamata zvifananidzo. Ukukhuleka Uroyi zvose izifaniso. ngazviparare. Bulalani konke libhidlize. Ko kana ndichiwanikwa zvichirarama mandiri. Kodwa makutholakala kimi Kupozesa hakusi kutamba. ukuthabatha sokudlala Kumira nokushinga. yikuma uqinisela. Vadikanika. Kunamata ndatanda hakusi kupusa. Ukukhuleka sobuthutha. Pakunamata vanodiwa vanorevesa chaizvo. Khuleka ngamandla, khuleka ngempela. Hayi ndikotaura chokwadi chezvachiri. Mina ngifuna ukukhuluma Either you let it iqiniso. or not, it's up to you.
wobe uyakuthatha kumbe akuthathi ngokwakho. Amen. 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 Buku ya murayiro Joshua. Ibhuku emthetho Ngayeke Joshua kupapa muromo wako. mayingaphumi emlonyeni Usatsakule wakho. kurujikana kuriboshe. Ungaye kokunene kumbe esandleni sokudla. Atisukutsauka here. Asidlali yini? Atisukutsauka here. Asidlali yini? Awuze panogara mtendi wako. Awukwazi lapho uhlala khona isona Msosho ndo lakho. anoya nechegumi. Nesande kuya ngethayithi. Chapanacho Kwangashitosho mabasa akaipa. Lapha phandlwa imisebenzi Ouye emibi. oyimba tinotenda mwari wamasimba. Ahlabele Unotenda boNkulunkulu. iwe. uNkulunkulu uphi omkholwayo? Uphi mwari wanotenda. Uphi yena lo uNkulunkulu Uphi? omkholwayo? Uphi? Azi uraya izvose. Kuthiwa bulalani konke. Paradza izvose. Bhidlizani konke. Joshua usanzwire tsitsi. Joshua ungabazweli. Paradza. Bhidlisa. Hakuna guta rakayanana nevaIsraeri. Akula ngabe sasalayo. Kumakhomo Ungadestroya. Tauya pamusangano panapa. Size emhlanganweni lapha. Atira kuzotamba. Asibuyanga ukuzodlala. Atira uya kuzotamba. Asizange ukuzodlala. Taya kuzonzwa shoko raMwari. Sizokuzwa ilizwi likaNkulunkulu. Amen. Amen. Joshua. Buku remurayiro ngarirambire pamuromo wako. Ibhuku yemthetho kayiyale semloyeni yakho. Ungayiloba kokunene kumbe okudla. Loba sekunzima njani. Abafundisi. Bafundisi. Kana zvikaoma ukaiswa kana kuchoro choendekwa kuna Jesu. Loba sekunzima echolocho khona lehamba ulo Jesu kuyayenza. Kupa zvokudya. Bayakunika kokudla. Ndabotara panomba wisimo ndikataura. Taipiwa $3 isisu. Sasinikwe $3 tina. President ivava vakaipiwa. Lo president wethu wayiphiwa. $1 pamwedzi. Dola ngenyanga, dola ngenyanga. Boarding chaplain. Kulo mntwana oyeseboarding echaplain. Asathina kufa. Kodwa sifanga. Madoyili takatengesa. Amadoyili sathengisa. Doyili ku South Africa. Idoyili sithengisa. Tithothiwa Sisenzela ukuthi abantwana baphile. Bafundisi. Ana memfundisi Omamfundisi. Mukadzi uya mukadzi waAbhanzani. Inkosi kazoqanjwa uJezebel. Kuda kutadzisa munhu waMwari. Efuna ukwehlulekisa umuntu kaNkulunkulu. Wakutadza kumuona kuti murume. Awusambona ukuthi indoda. Wapindwa Satan. Ngoba usungenwe nguSathani. Amen. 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 Sangano rafa pana sangano. Ibandla selifile akula bandla. Abafundisi banotaurisa. Ngenxa yabafundisi abakhuluma kakhulu. Amen. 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 Thola ukutenda kuchechi kwandopinda ini. Funa ukubonga echechi lapha engena khona. Overseer wami. Uright kakhulu. Deputy wandi Sajkura. Lobu deputy. Ayiwa. Regayi mtadzisa basa ina na memfundisi. Yekelani ukumisa umsebenzi lobo bafundisi. Joshua. Kukhulunywe ngoJoshua. Kurujikana kuruboshe. Ungayi kokudla kumbe osinene. Ngayilambire pamuromo wako. Ichechi ayalele kuwe emlonyeni wakho. Utadzisa munhu waMwari. Funa ukuphambanisa umntwana kaNkulunkulu. Akusela abantu ebandleni. Ngenxa kamamfundisi okhuluma kakhulu. Ngenxa kamamfundisi olivila. Amen. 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 Ana memfundisi ngiyakutadzisa ana mfundisi kuita basa. Omamfundisi lingahlulekisa abafundisi ukusebenza. Apana kunyorwa amemfundisi apha. Akuthathwa amafundisi. Joshua. Akubhalwa amafundisi kubhalwa uJoshua. Ungathwalo Enda unogarisa vana vaIsraeli. Hambe yohlalisa abantu bakaIsrayeli. Akaenda kavagarisa. Wabahlalisa abantu bakaIsrayeli. Zorore pakava nesizifaya. Mhla waphumula kwaba le ceasefire. Amen. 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 Ndakambosiona ini timu yangu yamainhira inonzi Liverpool. iLiverpool eqanjwayo. Amen. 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 Yangu inyinyi andilosapota Man U.
ugogo wenu support Lo Man team yangu U. inini? Itheam Ndinosupport. ayisupportayo. Iyayisupportayo. Amen. Amen. Kana ichitamba ndipewo cheyayo. Mayidlala limqhubela Oh, ichair. chair. Limqhubela Kana isitulo. ikutamba Man U. Mayidlala iman Yena U. kagara. Uyabe Ndichibona hlezi. kuti wingi yakamira seiko. Ukuthi yebona ukuthi wingi Oku le kwakamira nenga. seiko. Ngapha ke kumenjani. Pakamira seiko. Kufika ukuthi kumenjani. Ndakagara ndiri pakona resofa. Ehlalele Ndichiona khoneni kuti- esofa. Zviri kudii apa? Ebona Zviri ukuthi kudii kwenza apa? njani lapha. Zviri kudii? Kwamba njani lapha. Ndinoisapota timu yangu. Ngoba uyayisupport team yakhe. Ndikazoona paya. Ungabona Kana laphana. Yapiwa kana kuti Ungabona Phena. kumbe siphiwe iphena. pena. Masephiwe iphena. Kana yakapiwa pena. Esephiwe iphena. Aitwe zvokuzamurirwa. Ayidlali. Ari kurova panapa. Anorova mbijana. Pito inorira inoti. Oti pa. Rogowa. Rogowa. Igowe. Amen. Ameni. Akazamurira. Runoenda pasaidi. Kuyahamba esayidini. Tikaona akapiwa red card. Ungabona ephiwe red Ndinozwa card. kurwadziwa. Ngeza ubuhlungu. Nokuti ndaza kuti timu yangu iri kubayiwa. Ngoba yabe ngwasi team sichaya Oyedu lapha. yakwajesu iyi. Kanti lethu ke yabo Muri kubayisa Jesu. timu yedu nechihure. Lichayisa team yethu Timu ngesihure. yedu. Lichayisa team Nekusatendeka. yethu. Ndamira pano sarefuri. Ngime lapha njengorefu. Amen. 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 Ndakaudza mufundisi wangu overseer vangu ndikaudza kuti hayi novhasiya pano pasangano patiri kupinda. Amtshela overseer Ndabona lapha pasiri engena kuita khona. zvakanaka. Ngabona kungayenzi kuhle. Zvichiendera mberi. Ndingixolele. Ndinotonga kuti apa overseer apa muri kupaona sei. Ngiyakubuza ukuthi lapha overseer Apa. ubona njani lapha. Tofanira kugadzirisa zvinhu. Asilungise nini Chechi yedu izinto. ino iyi chechi inozikanwa Ichechi nekukurumbira yethu. yokunamata mumweya nemuzvokwadi. Yaziwa ngokukhuleka emoyeni laseqinisweni. Ndikakuziva chete kuti ndo basa rako rechihure. Ngabakwazi ukuthi umsebenzi wakho ngowesihure. Yakunika i-yellow card. Yero rechitatu. Okwesi-2 yellow, okwesi-3 red card. Amen. Amen. Hatina kuya kuzotamba vadikani. Asibuyanga uzodlala hlobo zami. Patakaya msangano weyouth. Sibuye kumhlangano weyouth Ndichuya musi wechitatu. ngeWednesday. Ndaba ndafoniwa zvikanzi mwana aite extend. Ngafonela ukuthi umntwana ubhekile. Komana wedu mkuru South Africa. Ijahe elidala elise-South Africa. Anosenza ku mabhazi ekwa Eagles. Usebenza emabhasini ako-Eagles. Apa nanda mbotani ngati namate. Ngeke ngakhuluma ukuthi sikhuleke. Vamwe vanganavo tsiri vakatyoka musana. Aye labo bonke abangu-3 baqamuka amaqolo. Yena Ndobva aminyuka gumbo. wanyela unyawo. Ari kufamba. Uyahamba. Asi tsiri vakatyoka musana. Kodwa abangu-3 baqamuka amaqolo. Inamata tinonamata inoshanda. Imkhuleko esikhulekayo iyasebenza. Inoshanda. Iyasebenza. Inana mai masinguru mata. Amasingu mata. Nemawisimo senu mumwe wenyu. Amawisimo njengogogo. Atini vanogarira maoko. Lingahlaleli None izandla. vanoshanda nemaoko avo. Sebenzani ngezandla zenu. Noti chihure no. Hatshi siwule. Musoshondo yakatupfekera tu haihiri kunota. Ngesandi yabe chayo ngamawi hayili. Akari kuchihure uko. Wena usuke esiwuleni. Amen. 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 Mwari ngatiwanire nyasha. Nkulunkulu asitholela Nokuti umusa. kana tikati ndzidzi dzinoshamisa pano. Ngoba singathi umusa Zvichibva pamoyo wenyu omangalisayo. Mwari anotiitira zvikuru. Nkulunkulu asenzele umusa okukhulu. Mwari ngatigonese. Nkulunkulu Takwira asenelise. mabhazi vamwe vabva kuKariba. Sikhathi amabhasi abanye basuke eKariba, abanye Fosi Wakwira Beach. bhazi rokunakidzwa iwe. Ugadela ibhasi Uchinakidzwa ukholisa. nebhazi. Ukholisa Asa ibhasi. usukutendeuka pamabasa akho. Kodwa ungaguquki emsebenzini yakho. Awutendeuki. Awuguquki. Uri dombo riri mvura rokuti tikatora hamba tikarowa rinobvira moto. Singachaya ehama uyabhebha umlilo.
amen amen Amen. amen Amen. aiwa inini handiparidzire ndakuziva kuti namani akafunga kuti paenda paya Unamani sikhamba kwaphana. kuno Wabona ngani akonza bazathi uya buya panapa, lapha. tikupuruzvire ichienda yaiwa mapora Watsho akazendai munogeza uko Kwathiwa hamba uyogeza le. amen Amen. amen Amen. ndiri kudzoka futi ipapapa Ngiyaphenduka futhi khona apha. ipapapa Khona apha. ndimi chechi yemimi Yini church ndimi yethu. chechi wamakariji muri papi wamakariji Uyadingwa lapho baba. ndimi chechi imimi Yini church lina. ndimi chechi nokuti vanhu vanokuongorora ina amai zvikuru apa Abantu bayalikhangela lo mama kakhulu. Kutarisai pese pamunofamba. Amehlo alikhangelele yonke Nokuthi indawo ndimi lihamba kusala khona. chechi. Ngoba yini inhloko Itai yekhaya. zvakanaka munoona zvinhu zvese Liyenze zvikwete. kuhle lizabona izinto sihamba kuhle. zvinoendeka Kuyahamba kuhle. ana memfundisi Omamfundisi kana pakauyiwa pamba kungafikwa nevana endlini. osangana kwenei kubata dho Ngabantwana kude kutaura bebandla. vakabata vanhu Lingakhulumeli bambe emnyango. Bayekeleni bangene. amen Amen. mukanyima vafundisi Lingancicha munogara abafundisi. musina zvinhu Liyahlala asi lingela mukapa lutho. jehovha anokuzarurai zvakawanda Kodwa linganika uJehova uyalinika okuningi. amen Amen. amen Amen. amen Amen. gidhiyoni anonzi enda neyo pamvura ndinovaedza uGideon ipapo uthahamba la emanzini. pamvura Emanzini. kune vamwe vakangamboendawo vachiti Bakhona abahambayo here besithi sifuna singabuyela nje. tiende zvikanzi Yekelani enda sihambe. Kwathiwa hambani. vanoita so kusaidi kwavo Bengabe senze nje vanozvambarara esayitini kusaidi lakho. kwavo Abayenza kanje esayitini kwabo. usuzvambarara Wena awunabi. 300 ndo vakanzi enda nevava uchanokunda 300 kwathiwa hamba lalabo zanqoba. Amen. hakuna guta rakayanana Hakuna sikamu. nevaisraeri Esihamba nama-Israyeli. auchatsika pega pega ndichakupa Kwathiwa lapho zanyathela Awuchatsika kuphela pega pega ngizakunika. ndichakupa. Yonke indawo lapho enyathela khona ngizakunika. amen Amen. tiri vana vamwari Singabantwana bakaNkulunkulu. amen Amen. masingle mother Ama-single mother. masingle mother Ama-single mother. regai kutukisa basa ramwari Lingathethisisi umsebenzi kaNkulunkulu. kwedu kupane pakavakiwa namagodoro amanje manje padhuze negeneral hospital Khona unonokemba lapho ipapo kanjwa khona. wakemba ipapo Usufike musoshodo khona uya lapho. kuchechi Ngesonto susiye nemali church. yohura Ngemali yesihule. chechi ina isiyechihura ineyi Ichechi leyaso esihule leyo. yava nemwe mutendi wangu kumbizo Ngilomunye umzalwane wami engangila embizo. kuchingoparidzwa nyaya idzodzi Kuchunyayela indaba zona lezi. akati auya kumba zvikanzi Esebuye mufundisi endlini wathi mfundisi. tinokwanzwa pachitawenye chihure Ngiyake ngizokhulunywa ngesihule. murume wangu akastroka Mina ubaba wangu wami yobva wastroke. ndati zvino kustroka kwamaita kubaba ina handingagare chete Mina ngathi ubaba nje wanestroke le mina ngeke ngihlale kuphela. akanditendera kuti atsvaga zvakwaboyfriend Wamvumela ukuthi ngidinge boyfriend. saka boyfriend ndinayo baba Mina boyfriend ngilayo mama. zvikana agonzera kuno kuefm hatiite zvozvo Ubaba wathi hayi eFM asenzi imwe chechi njalo. hamungapinde Dingane enye icheche Inona elingayingeni. izvozvo. Efuna kana khonokho. kwapusapusa vadi mahure Lo bewaphusa abafuni mahuli. amen Amen. amen Amen. vakabuda chechi mai vavo Waphuma ichechi umama yena vakaenda lo. Wahamba. amen Amen. kufa kwamujoni kamba ivharwe Ukufa komjoni khamba ivalwa. inoramba chifunctiona Kuyayala kubuda kusetshenzwa. kwavo hakuda kutadzisa basa ramwari kufamba Ukuphuma kwakhe akumisanga umsebenzi kaNkulunkulu uhamba. Umsebenzi wadlulela phambili uhamba. ngatimire isohonde imwe chete apa Sime njengempi eyodwa. ngative timu yangu inonzi mani hu Iteam yakhe ugogo iMan U. yangu inonzi mani hu Eka gogo uIMan yamainira U. inonzi liverpool Eka mama uMayinira iLiverpool. Amen. amen Amen. fernandos kana akurova ari kukona uku ndovananatsonzwa kuti ndizvo
kuti iri korohwa ngingabona ithimu sichayiwe kuzviona pari kufira timu here ngithi coach kaboni yini ukuthi ithimu pari ifela kufira nga timu hasi kupaona here kaboni yini ukuthi ithimu ifela nga zvino yedu yourayiwa panapa nemabasa akaipa efi iefm ifele khonapha ngemisebenzi emibi ye-FM iya ndakaparidza ndichiti pakadoma paemanheru saizvozvi eyayichunyayele kadoma ntambama ngesikhathi lesiyana tiri kuwacha makrimbring akudhara kuwatsha abaphinding akudala tisina hembe kungela sigqoko tisina kungela sigqoko tona ndikade angari mazana embavha ngawa ungamalanga Tayivuka amasela pasina. sasiyavuka ekuseni kungela asitayimba mangwana nditarire nokufara ukari nakuoma kwakuhlatshelwa isigqoko singawomanga ndakatisina ngoba kwakungela asatina kuramba takadaro kodwa siyalanga sinjalo yezvinondononoko kuenda kuchechi kade siyechechi ndakalipfeka musesande uthi le ngayigqoka Ndakalileso. esande le ngayigqoka lesi sigqoko akatirambafadza uNkulunkulu wambusisa amen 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 aiwa ndakutenda mwari funa ukuba chechi uNkulunkulu ine yakanaka kwazvo ineyi chechi le inhle kakhulu ai ndinoida ndava musalvation Ah, inini pano umama wayesesalvation ndamusalvation tinoendawo nderiponiso tichiimba Kuhlatshelwa. asi ndakabuda kodwa waphuma ndakanatsoona kuti ino ndo chechi chaiyo abona ukuthi le yichechi yoqobo andinoida chechi yangu ayithandi chero ichechi yami pandinofamba ndichienda pandiro Mahamba, vakabvunza hamba. wangu iwe mbuya yako anomboita nezvei ngadi ukuthi yabe senza ngokwani mbuya wangu mfundisi uthi umgogo wami ndichienda ngumfundisi kutsaunda ndine tsvina ahambi ngodile etown ngapantsheni chechi yangu ngiyabe present ichechi yami mukanzonzi mbuya gwanzura mahuri avari kuita ngezwathiwa ugogo gwanzira uyahula bayabe lamanga achinyemba bayabe qamba amanga mwanzwa muri kuharare mahuri ari kuita mbuya gwanzura bizwe seharari ukuthi ugogo ugwanzira uyahula handi munonyara zvokuti antsholi yaba le nhloni amen kana pane vane tsika iyoyo munomu mabe varimo khona abayenza njalo auya lapha nhasi kuno awubuyile lamhla lapha svipirai imbwa pasi uhlukafule amathe imbwa phansi inhonge nhasi ukhafule linja phansi musiye dobhe zvese izvozvo ukuchiye konke khonokho urayai mitezo yenyu yese iyoyo ukubulale konke lokho tinokunda sei siyanqoba njani kana timu yangu ikahwina musi iwoyo my team yami iwinile khonapho ndichiti timu yangu sukuma yahwina jabula sithi team yami iwinile amen amen tine maoriya yedai silama warrior yethu lawa 1996 96 zimbabwe yaitamba necameroon izimbabwe yayidlala lecameroon amen amen mosichunga ari kwanga ari kudefense peter ndlovu ari kuwing yekuku atamba ari upeter ndlovu adama ari uku uadame ngapha anditi taiva tina goalkeeper bruce cropra ari kugweti uko esegedini amen amen ameni tina kocha wamurungu ainzi fabish kulo coach ayithiwa timu ichitamba itimu idlala vaimba yavanyama yekugocha kuhlatshelwa ingoma ehlatshelwayo kuhlatshelwa ingoma ehlatshelwayo ichitamba kugidwa pane zvaingoitika Kukhona okwenzakala. asinganyatsofevha urefu wayengafefi wayefefa icameroon akatanga kubva kwangani wasuka akatanga lapha kufamba khona achienda waqala uhamba achicomplaina epopota isiitwa zvakanaka itimu yamayenzelwa kuhle wanikwa i-red card akabva abuda waphuma amen kwakuda peter sekufuna upeter lapho dzikamise timu ukuthi achumise itimu kuti varume dzikamai ukuthi madoda Zvino hachina kumira chumanini zvakanaka. izinto azibanga amen kuhle nesuwo imi lathi lapho maovasiya ama-overseer imi munomira yini elimayo isapota president wedu elisapota upresident wethu lowo youth leader pageti youth leader egedini amen amen ameni vamakarichi defense ubaba umakharishe ku-defense mukwasha wangu wanhamburo
kudefense ubaba unhambure kudefense layo vamwe maovhasiya handisati ndakwaziva amanye amaovhasiya angabi wazi madiki kuhle madiki Abancane labo. mfundisiovhasiya vangu vachanyawo pamiti omnye ovhasiye kumiti vakutamba number 7 edlala unumber yaitambiwa 7 napeter ndlovu yayidlalwa ngupeter ndlovu amen tati pano tiri kurwa lapha siyalwa musangano wokukunda hlangano wokunqoba tinokundiwa chiko nhai vanhu we kunqotshwani zimbabwe ndakaona tarohwa zimbabwe 2 ngabona ichawe 2 necameroon icameroon uneza cameroon inotamba bhora rerafu icameroon yayidlala ibhora rerafu kocha aburiswa kunze coach waphunyiswa phandle kunze kocha phandle paakuda peter ndlovu apa sekufuna upeter ndlovu la captain nguye ungicaptain anamozichunga angaruko omozichunga wele bese kube kudefense kwakuda kutoti 2 kudefense iwe mozichunga nemumwe kudefense lalosele bhora rouya ibhora nalibuya uvala ibhora uvala ibhora timu irege kubayiwa itimu ingadliwa amen mwari ngatitire zvakanaka nkulunkulu asisize hatinava kuzotamba pano azange uzodlala hatina azange uzodlala amen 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 nezvatakaita izvi lalokho esiyikho tigoya khona kuzotamba pano sibuye kwira mabhasi ukuzodlala lapha kuzoona kuti Uku- nhasi vange vakapfeka rakadiko ukuthi ubegqokela injani hazvina basa namhlanje izvi akulamsebenzi lo zvinosara izvi ngokwalapha phansi kuyasala kana waona lapha jesu wakwana nezvinhu ma zvose usuthola ujesu usukwane ngezinto zonke neino nyika ndeyako nairo denga ndirako umhlaba lo ngowakho Joshua! nasezulwini ngokwakho usazotsaukira joshua ungasuki hanzi hakuna guta rakayanana navo akula sigaba esazwana labo akadistroya zvose wadistroya zvese konke zvaifema zvakafa musiwoni konke okwakuphefumula kwafa khonapho kana zvidhota mudhara zvakafa konke kwafa khonapho kwaiwe unochidii chidhota mudhara wena uyakusangaphi udoda mdala unochidii uyakusangaphi unochidii uyakusangaphi uchinamata uchisanganisa ukhule kuhlanganisa ina haisiye kusanganisa iyi le asoye kuhlanganisa ina haisiye le kusanganisa asoye kuhlanganisa mwari ngawatitire zvakanaka nkulunkulu asenzele kuhle amen mwari ngawatiwanire nyasha nkulunkulu asitholele umusa enda navo kumvura ndataura mbwende dzinonzi kumusasa uko isithutha kuthiwa ziyahamba le kune mbavha nevaroyi kunze lapho ke kwemusasa kunamasela labathakathi amen ameni amen kana ndakubata-bata tendeuka mangubambile bambile tshintsha tendeuka tshintsha ibva mutsika dzakaipa suka ezintweni ezimbi tsvaga mwari mumwe ane muzvokwadi dinga unkulunkulu ngeqiniso usazotsaukira kurudyana kuruboshe ungahambi indawo zonke zombili enda unogarisa vana hambi yohlalisa abantu laba vakanopiwa mumwe nemumwe pake omunye lomunye endaweni yakhe musangano wokukunda mhlangano kunqoba zvinokundiwa ndo zvandiri kubata-bata izvozvi okunqotshwa yikho khona okho engikhuluma ngakho amen nekunyepa lamanga usataura chokwadi ungakhuluma iqiniso amen vadikani hlobo zami hatigare pana nekusingaperi asihlali lapha ngempela kune kwatiri kuvavarira khona lapho fanele siye khona kumusha unopfura nekunaka ekhaya lapho kuhle khona nerano ngalintambama vatitire zvakanaka nkulunkulu asenzele kuhle handinzopfuurira mberi angizwa ngifuna Mwari ukudlulela watitire phambili zvakanaka. nkulunkulu asibusise tirambe tichiombera maoko tirambe tichiombera siyale sishaya maoko izandla siyale sishaya ndozvaranga izandla rakatoita remanheru ano siyale sishaya ndatota izandla havanzi gogo vanonzi greni gwanzura nditshela ukuthi asogogo vane kuphela madetails kwanzima. ebhora vale ma-details ebhora ngatiomberei maoko mama vari kuuya sishaya izandla rambe tichibatanidza maoko mama vachiuya izandla umama esiza phambili tirambe tichiombera maoko mama vachiuya umama esiza phambili tiuchirire vachitora nzvimbo yavo simshayela izandla ugogo ethatha indawo yakhe
tinoda kutenda Mwari neshoko sifuna rakadai. ukubonga uNkulunkulu ngelizwi elinje. Vataura kuti kana uchiri kuhura haugone kupozesa. Ma usahula ungeke wayithabathi indawo Kazhinji yakho. mukuona nyaya yehupombwe ichingoseculata. Ungabona indaba esihule iphindwa Kureva kuti phindwa. pane vari kuda kuti vatendeuke. Kukhona abafanele baphenduke. Nerimwe gore tichiri kuIndia. Omunye umnyanga sise-India. Ndakataura imwe nhau vanhu vakandivenga Ngakhuluma enye indaba abantu banzonda. zvikanzi sei muri kutaura nhau iyi? Kwathiwa likhulumelani indaba yona leyo. Ndikati ndinoziva kuti pane zviri kuitika. Ngathi ngiyakwazi ukuthi kukhona okwenzakalayo. After a week zvandakataura zviye zvakabva zvaitika. Ngemva kweviki lokho engakukhulumayo Apa kwayenzakala. ndanga ndatovengewa handiti ka. Lapha ngase Saka ngizondwa. muri kuona shoko kana tichitaura pakati pedu. Liyabona ilizwi mali khulunywa phakathi kwethu. Haugone kupozesa kana uchiri muzvinhu zvakaipa. Awungeke waphozesa usezintweni ezimbi. Kutendeuka hakumborambidzwa. Ukuphenduka kuyalelwa. Wogadzirisa nzira dzako. Ulungisise indlela zakho. Vataura vambobata bhora ndikati Ubambe ibhora ngathi le area yami. Mbuya Gwanzura ini ndiri Manchester United. La umama weManu. Paitwa World Cup. Kusenziwa World Cup. Nemwana wangu mukomana tinosapota same team. Lo mntana lejaye lami elingumfana sisapota same team. Wayedza ndakagara. Kwakusisa ngihleli. Handina kumborara ini. Anzaye ngilale. Ndinotoshaya zvangu time ndichida kutoenda painotamba. Ngiyabe ngifuna ukuhamba lapho abadlalela khona. Ndogara muground macho. Lami ngihlale egroundini khonapho. Ndikuza timu yangu. Ngikhuza iteam yami. Zvakadipa zvinhu zvaMwari. Kuwezintweni Tasvika zikaNkulunkulu. pazvinhu zvaMwari. Mase sifike ezintweni zikaNkulunkulu. Ngatikuzei zvakanaka. Asikhuze nokuhle. Kuti tigone kupozesa. Sikwanisa Kune ukuphozesa. vanoda kukuza vakamira. Bakhona abakhuza bemile. Tinoitora chete. Siyayithatha kuphela. Nokuti takapiwa simba. Ngoba sanikezwa amandla. Timu yangu ndinoida Mbuya Gwanzura Iteam yami ndinoida. ngiyayifuna gogo Gwanzura Mumwe musi ngiyayifuna. yakarohwa zvekuti. Ngelinga yachaya Ndikati okuzwayo. handimboiramba timu iyoyo. Ngathi angichiyi iteam yami. Ndikati zvichanaka chete Ngathi mangwana. kuyaba kuhle kuphela kusasa. Zvichida pane zviri kukutadzisa kupozesa. Inxe kukhona okwenza ungathabathi Iwe indaba don't yakho. give up. Ungabuyele Ramba emuva. uchiita press on. Yala usiya phambili. Unoitora chete. Yala usiya phambili. Unoitora chete. Uyayithatha Haidi vane kuphela. usimbe. Akufuni bantu Inoda vari abanobuvila. bold enough. Ufuna ababold Vanomira enough. vachiti tinokunda chete. Abama ngeqiniso bethi siyanqoba Manheru anochida kuphela. uri muno manheru ano. Alintambama ingcenu Famba lapha. netsoka dzako. Phakama ngezinyawo Uti Mwari zakho. ndanzwa kutaura Uthi kwenu. Nkosi ngizwile ukukhuluma kwakho. Ndinoda kutendeuka. Funa ukuphenduka. Ndoda kusangana Funa neni. ukuhlangana lawe. Vaimbi vasati vaimba varipo here vakadai. Bengabahlabelela abahlabelayo. Mukana uchiripo. Bakhona yini abanjalo. Muimba akati tinodaidzwa naye muridzi. Umhlabeleli wathi sibizwa Anoti nguyumnikazi. pinda Uthi nzvimbo ngena wena indawo isesekhona. pane vanoimba nechindevere ngena tiimbirwe vakadaro vachiuya. Abanjalo besiza Regera phambili. kunyara sawira wako. Ungabi Regera lenhloni kunyara lo waugere naye. ungabi lenhloni nalohleli Inguva yokuti naye. uzvipire kuna Mwari. Isikhathi sokuthi usinikele Kuti Mwari kuNkulunkulu. ndiri pano Uthi ndishandure. Nkosi ngilapha Mwari vanogona uphendule. kukushandura. uNkulunkulu uyakuphendula. Tiimbirwe vakadaro vachiuya. Sihlatshelelwe abanjalo besiza Mukana phambili. uchiripo. Ithuba Kana varipo lisesekhona. vakadaro famba. Babe khona abanjalo lingahamba ngezinyawo Varikupo zenu. regera kunyara. Abale ungabi lenhloni. Vaimbi ngavatiimbire. Abahlabeleli Kana besihlabelela. varipo vakadaro. Babe khona abanjalo. Famba netsoka Hamba dzako. ngezinyawo zakho. Mukana uchiripo. Ithuba lisasekhona. Vaimbi imbai vakadaro vachiuya. Kena indawo isekhona kena
yibo bodwa yini laba abazileyo ntambama tichikumbira abafundisi vanamate nekuda kwehama idzi cela abafundisi bakhulekele ihlobo zvichida maurano wauya uchirwara ingxenye uze ugula mukana uchiripo indawo isesekhona kana ava vanamatirwa todana vanorwara laba mase bekhulekelwe sicela toimbirwa abagulayo ndiyani pane zamba hlatshelelwe ingoma vafudzi ekanjwayo vofugama tiri kukumbirawo mapasta even malady pasta uyai munamate nevanhava amalady pastor uzani nguva yedu likhulekele abantu yakanaka toda abaphambili kupa mukana kune vanonamatirwa varwere sifuna ukunikeza ithuba kulabo abagulayo hakuna vafundisi bakhulekele ndo basa redu kai akula yini abafundisi abafundisi nanku abanamandla. umsebenzi wenu vafundisi ndofunga hapana abafundisi abakho pane vavhangeri here madhepha abavangeli bakhona yei yini munamate nevanhu wozani likhulekele abantu vamwe laba hatisi tese takadanwa ingxenye ayisithi sonke esibiziweyo namatirai vanhu khulekhelanini abantu pano tiri kuda ava vaviri varwere imbomirai tichakushedzai abagulayo lime kancane salibiza tokumbira vaimbi sacela abahlabeleli vatiimbire ndiyani pane zamba bahlabela ingoma ekanjwayo vafudzi vofugama vanorwara wauya abagulayo usinganzwe zvakanaka abaze bengezwa kuhle haugone kupozesa kana uchirwara awungeke waphosisa uri ndonda ugula. asi ukaporeswa kodwa ungasiliswa unogona kupozesa teritori yako usungathabathi territory ndiyani yakho. pane zamba vafudzi vofugama Diani pane samba ivo vafudzi ivo vofugama aiwa ndiye Jesu aiwa ndiye yumamo wakunidze kuramba tikushedza aiwa baba inetsoka tofugama kuravatire vanhu Ibokani, ndiye yumutunisi. Malikani ndianiko, anenzara, iwo arioka, ameni ndiye yuje. Doshabi, ayo ndiye yumabo. Anosamisa mwari uyu ndiye mutunisi vadikani ndiani akafava nedama iro rakanaka aiwa ndiye yujesu Anosamisa ndiye yumamo tinofugama kwari aiwa mutuniti anorapa ndiani iye anorapa vose vanorwadziwa aiwa ndiye yujesu aiwa ndiye mambo aiwa tofugama mutunidzi ndimwari anochema ndianiko anochema pasango arioka aiwa ndiye yujesu anosamisa ndiye yumambo wekudenga tofuka
ndiani anomuka isuku kutinunura aiwa ndiye yuchezo ndiye yumamo wekunega zinobukama yeye mutunizi pakunenga ndiani pakunenga anotonga aiwa ndiye Jesu aiwa ndiye yumamo tinoda kukumbira manheru ano Sizacela ngalintambama. deputy wana mainira vanamate vachitenda Mwari. Udeputy wabomama asikhulekele ebonga Ndiri kuona uNkulunkulu. vamwe vanhu vari kusimuka kuenda Ngibona abanye abantu bayaphakama bayahamba. past 8 Past munhu 8. ungaenderi panguva yakadai Ungahamba yini esikhathini ngatiremekedzei esinje? Mwari nguva yedu Simhloniphe yakadai uNkulunkulu. tinzwe kuti tiri kufamba sei Sizwe ukuthi sihamba njani. regerai vanamate maideputy mainhira tinamate tinokutendai manheru ano tinokutendai nekutidzidzisa tinokutendai nekutitsiura tinokutendai nekutiratidza chechi iri pamwoyo yedu baba makatendeka mazviita nemushumiri wenyu wamashandisa jehovha wamasimba ose ndinotenda kuti manga muri pakati pedu mbiri nekukudzwa zvidzokere kwamuri nekuti muri mwari wedu muzita rajesu amen tinoda kutenda Mwari ngatirambei takagara Siyale sihlezi. ndofunga patataura vamunyori wedu GS vanga vasati vapinda uGS wethu pane zvavanofanirwa bengakangeni. kutaura handiti Kukhona fanele but time yedu akukhulume. yakanaka zvekuti bhe Isikhathi sethu sihle kakhulu. handiti ka madzimai ane discipline muri kungozviona baba Omama president. bale discipline liyasibonela. vakatsiurwa vanoramba vakati ze Bengakhuzwa bayahlala phansi. ngatizviuchirirei Sizishayela izandla. ndoda kukutendai nelove offering yenyu Funa ukulibonga ngelove offering yenu. but nekuwanda kwatakaita uku Kodwa ngobunengi bethu. ingadai yaita times 3 kana times 4 Ngayibe times 2 kumbe times mangwana 3 ngati kumbe times 4. uyaichipfuure patapa ipapo Sasa sidlule lapha esinike khona. ndinozviziva kuti munogona Ngiyakwazi ukuthi liyakwanisa bomama. toda kutenda mai muringai Sifuna ukubonga umama uMayimringani. nagogo gwanzura ngati vauchirirei maoko Lokho kugwanzura sibachayela izandla. mwari vakuitirei zvakanaka uNkulunkulu wasezulwini alibusise. GS wedu kana vataura baba nhira
ujesu wethu babunira vapedza toramba mayesekhulumile takagara engaqeda siyale sihleli toremekedza vana baba vedu hloniphe obaba bethu kwete kuti vamwe vari kupfuura kwemwe uri kudai hatsho ukuthi abanye badlula ngapha abanye besiyale tokundwa nenyika kuita order sidlulwe ngabemhlabeni makambona mkuru benzoda wenyika kana akufamba liyake libona upresident nxa everybody ehamba anenge akagara wonke pasi umuntu uyahlala phansi hapana anoita kwake uku kwake uku akulo yale omnye siyale chechi ngaidzidzwa kuva nediscipline ichechi la ayifundi kuba le vakuru vedu discipline vachibuda abadala bethu bephuma tichiimbirwa nevaimbi sihlatshelelwa kana ngabahlabeleli vapedza kubuda ma isu beqeda tochienda lathi sibe sesihamba ngakudzorera nguva ino kuna va-gs vedu mbiseli General isikhathi sethu Secretary. kubaba ugeneral secretary mazvita siyabonga ngati uchirei amai vachinogara simshayela pasi. izandla umama Tinokutenda simshayela yama. izandla tine zviziviso zvishomanene. kulezaziso ezilutshwane Chekutanga ndechemashandisiro atinoda kuita mvura yedu. okwakuqala kukhangelane lamanzi ukuthi sizasebenzisa njani Tinokukumbirisai vana amai varidzo musangano. siyalicela kakhulu omama abanikazi Mabowls bomhlangano edu ari kutiremerwei. amabhowls ethu ayasindwa Ngatishandisei mvura yedu zvakanaka. sebenzisa amanzi ethu kuhle Tichengetedze iyoyo iripo. sigcine kuhle wona lawo amanzi akhona Mwari vachitigonera. unkulunkulu esenzela kuhle Tinoda kutaura zvakare kuna vese vakarekomendwa nemaprovinces kuti vaiswe paprobation bonke abavunyelwa kuma-provinces zabo ukuthi bafakwe ku-probation nevakarekomendwa kuti vauye kuordination. labavunyelwayo ukuthi baze ku-ordination Ma-interviews enyu ariko mangwana na Am- 9 o'clock. ama-interviews enu akhona kusasa ekuseni ngo-9 o'clock Tinokumbira vose maprobationers vari kuiswa paprobation abafakwa ku-probation bonke nema-ordinees vari laba kuiswa ordenwayo kuti vange vari kunzvimbo kwedu uko kwatinoitira National Workers bahambe Council endaweni yethu lapho esenzela khona i-national workers na council 9 o'clock. ngo-9 o'clock Unouya nemapepa ako atakataura ese ubuya unoziva. lamaphepha esakhulumayo wonke Tinoda ma-original certificates sifuna ama-original certificate nese atinenge tichida ari original. wonke safuna e-original Wouya neimwe set the same papers iri ma-copies. ubuye enye isethi yama-photocopy Paseti iyoyo wouya nefomu rako kusethi yona leyo ako. ubuye le fomu yakho elama-details akho Vasina maforms iwayo endai kuna provincial secretary wenu. abangela mafomu ona lawo hambanini ku-provincial secretary wenu Usauye ku-interview usina fomu iroro. ungabuyi ku-interview ungela fomu yona Iroro leyo form pamwe chete nema-copies ndo zvichasara nevanenge ifomu yona leyo vachikuinterviewa. lama-copies yikho kuzasala Wouya nespouse yako uze le spouse yakho kana ndihadzimai vako kumbe ngumama kana wangwakho kuti ndibaba kana kumbe vari ngubaba mufundisi vechikadzi. wangwakho Bring your spouse, buya le spouse bring yakho all your papers. buya lamaphepha A akho set of wonke originals isethi and a ye-original set of copies le sethi yamakhophi accompanied by your form inema-details ese. kanye le fomu elama-detail akho Tosangana ikoko, hlangane khona ngale wouya nepfungwa dzako ikoko. le ngqondo zakho khonale tinotenda ngatiombererei baba vachigara pasi siyabonga sishayela ubaba izandla ehlala phansi tichikumbira vana baba vedu vachisimuka zvavo cela vachienda obaba bethu bephakama behamba isu tichiramba takagara pasi thina siyale sihleli phansi mangwana african attire sasa african attire makuseni tinoya takapfeka african attire yedu ekuseni siyabe sigqoke i-african attire isu yethu hatipfeki logo
asigqoki lokhu thina tinopfeka african attire sigqoka i-african attire mwari vachitiitira zvakanaka nkulunkulu wasezulwini esenzela vana kuhle baba vedu vachibuda takagara pasi obaba bethu bephuma sihleli phansi ticheuchidzana rumuko rwedu na5 sikhumbuzana ukuvuka ngo-5 tiuye kuzonamatira mhuri dzedu sizokhulekela imuli zethu mwari vachitiitira zvakanaka nkulunkulu wasezulwini esibusisa praise and worship vachitiimbira praise and zvinyoronyoro worship isihlabelela kuhle kuhle tichimirira vana baba vedu vachibuda simelele obaba bethu bephuma matreasurers ekumaprovince ama-treasure kuma-provinces matreasurers ese ekumaprovince ama-treasure wonke akuma-provinces udakuonekwa namai ovhasiya namburo umama umayovasiya nambura ucela izvozvi ukulibona pavakamira panogara vafundisa kathesi lapha mekhona okuhlala khona abafundisi kana manhonga zvamanhonga malidobheli kudobhileyo uyai nazvo kuinformation desk lize lakho ku-information kana desk uchisimuka paunenge uri ma uphakama lapho make sure yabukhona une handbag yako umeke shuthi ule handbag kunyange uchiuya yakho kuzonamatirwa lobu uya uzokhulekelwa nehandbag yako woza le handbag mwari yakho vakuitirei zvakanaka tinogona Nkulunkulu kusimuka zvedu alibusise. tichienda siphakame muri vana amai sisabela vakanaka ingabomama shonana bayo mangwana makuseni sibonane sasekuseni Kimoya Kitamaiswa Kimoya Hakiketi Akisayi Kilaula Kimoya Kilaula Kitamaiswa Kimoya Akiketi Akilayi Kilaula Yeah, Kilaula Kitamaiswa Kimoya Akiketi Akilayi Kilaulwa, Kilaulwa, Kimoya, Kitamaiswa Kimoya.